Imi munodetsera muri kumunozve. Mesmo não atravessamos as outras, já vou virar ele. Ele é ruína. Anda, mas ele já não adora. Anda. Hapana bhuku ere pa. Ai, zvese zviripo. Zvatiri kuona tiri kuisa. Tiongorore tikupedze zvenyu nekuti isusu hatina zvinhu zvinonzi zvinotenderera kana kudii. Mauya wesocial media varipo? Varipo. Akatiriwo iti yangu. Anza sarina. Batiriwo zvinezvo zvinokunakira zvinokuchena. Jesus. Sina kunaka ndinoti handisi kuchifarira. Mishonga. Sina kunaka inini ndinoti handina kudziona kubata rupanaka. Ingari mishonga yekurapa hayo. Yachenayo. Ndati haina kunaka. Chisina kunaka chese ndiri kukanda chichienda kusaiti. Mishonga iri mukoti. Chisina kunaka chese ndiri hachina kudii. Tasawuf. Wajah. Tasawuf sih. Ndiripo? Ndiripo? Toro wakashona also toro abo toro lizowana. Toro. Neta na wewe. Tasawuf. Msiri mimi. Simzado. Chakuona isi. Tasawuf. Sejiro. Japan. Japan chef.
not good, no? It's not good. What am I CPT? You got a little while. Baby. You are done. Kuna kunde kukusaidia. Kuma NE. Angu ma NE. Ngakwire nuti NE unini. Eh? Avenue. Ivengere. Ivengere. Kuma pa 70 day. Pa 70 day, pa 70 day. Ngakwire nuti 70 day street. And is here. Ma NE Ivengere. Ada pa ma shops. Kama shops abi. Ayari aba. Neno and ma shops everywhere. Inzi pa ya pachine uswa. Ando bulu ma shop ngo. Chorana sisi. Mashop hapa inzi chi. Alo. Uri papi pachewe. Pa Vengera pa. Kwidza bvunza munhu anobvunza anoti ndoda kuenda pa 70 days pa cheche 70 days. Bvunza ipapa panokuratidza utori padhuze dhuze. Bvunza chero munhu. Mbochi bedenura mungochi sunda chiri vhurira timbona. Baba ndokumbira kuona bhuku renyu. Timboti vhurira ichacho chamukuvhurira vhurira. Kuronguvhura. Ah. But pane paruti pane imwe mari yangu. And out is not good, it's not good. Hey, Dara. Timboti vhurira ichacho. Mira waiti vashavhura. Siya waiti zviro zvavo. Ane kutoreba. Vana zvatiri kusecha. Vashavhura, siya waiti. Ichandoda ndechekuti tichiita ndau dzedu tiye tichifarira kuti tichifamba pamwe chete tisina kunaka chese ndiri kukanda uku handisi kuchida. Udza imwe naumwe ndoda kufarira kunge vesocial media muri Tora mabhuku acho ngomatarisa. Dzimwe mari dzese dzakanaka paini ndi. chakamiri amene ndinotenderwa here kutaurawo zviri kuuya musoro mangu kana zviri kupinda. Chiremba itai basa renyu. Isu doti mita basa renyu. Baba nditaure pandinyarari. Ndadzi kuti nhau yekunoti ava vakagadzirana nenhau yeropa asi ropa iri pakugara kwaro pakangotanga mwana wenyu kuenda kumwedzi ndopa zvakatangira kuti anga achidai so saka chandiri kuda ndiroda kuti museche mukati memabhurugwa ake kana kuti kudai aakasiya kana kuti akabata mukangoona atanga kuti akanga achienda ina handibvu munobata bhurugwa remukadzi. Baba. Anzi kana chese. Anzi Pana tetotseremo. Awari pa. Anzi. Zinotengeza kasho. Chiremba kubatsira ngwana futi. Ngadzokerere vaito. Ndati wait what? Como está de verde voko malatado? Asi como ndati nditarisirei kutanga kwakangoita kuti akwenda kumwedzi ndopa zvakatangira nepamusaka pekuti wakanga wagadzirana nenhau yeropa. Mbontarisirai mabhurugwa ake nekudaiswa anganawo nekudai dai. Amwe amusara kunoko aya. Musanze kumungwa vakutsvagire ikoko. Musarambidzana nzeve dzangu dzinenge dzinonzwa asi ndinoba pamutauro. Pamutauro ndo andinonzwa nababa. Musandibira. Pamutauro ndinonzwa. Ndeve. Asi mutauro ndinonzwa. Wazimi minyara rati. Chini chamaona. Muone ite Awandikati tariseiyo nini rake rakadi. rakatanga kuenda kumwedzi. Koma mabhuku. Ndikumbira mutambo mabhuku. Iwo wabota rachiranga riri papi. Handisuziva hazitarisa handikanipa bhaketi. Kana damba vhureko korona rikumbutaura. Ina handinawo zvandinoziva. Nini zvendaona ndozvandiri nini chete. Iya, ipapo. Gwinye pero. Mukona kuti mishonga ndane mingani.
tora yese muise muhani chino ichitakure zvitakurika kana muchizotozoverenga tozozoverenga Varai musa panzira marota vanashinga basa kana vasiya tozvati siya masiya zvimwe siya vaite zvimwe. Unotenderwa kuenda. toda takapedzawo takapedza toendawo kune tisazoita tasha one side ngariperi samagona rezvozvitsanangura kuti uyu ndewe uyu ndewe uyu ndewe iri bhuku zvai ondochengetwa yes Timukureziva isusu tineyo naro zvediso. Satina basa naro bhuku nderenyu yatiti inomusha mei. the daily batala je mina ndibvunze vana vari pansi asikona moto rasvika pa7 day gaibvunze vana noti pavakasvika ipapo moto notodziona sepamoto dzedu Vakaunganana. Kana kudaiwa. matarisere ndisi hamundangoiga anogona kutakura anogona kutakura kugara mumba kwako ini mabhuku angu akawandisa ndiri kubatanidzira Imi kana bhuku renyu rine zvikoshwa zvimwe zvakuda muchengetebva. Ndinoda kumba. Kana penyu zvamuri futi pane zvamuri. ya mune ukoswa Takura bhuku renyu. Hata andikere hama yanyu, ngina nginavo. Vafara muno mundiani, ndimi vafara muno. Andondovavhura. ndiye munangani makini Tikapita tese navo pakura do. uye ndiye munangani makini Ina basa. saka mumba agone kuvhurwa nemunhu asina makii anovhura ndiani makii Basa. Oye yakachenayo. ndozango racho narudaidzira Umina kwenda ku. Sasa kulinga mtu sasa yabatwa kama niko ndikaenda yangu kubereke. kupi ada rukumbiro uyu Akanongedza kumusoro anotoka kunanongedza ndeko. kabata nopenga Muri pabasa mgomo. Kana maneta munoti bauti imbo tsvaka. Kasike bai kazi. Mana? Yara sekarang berapa? Ane kile ya. Berapa sih kayak? yoke paudruke Bisa pas ya apa naga. Mana paneka kika dona. yoke paudruke taisi apa done siya ngabekerera Aí, Matia Caixinha. Ajeita. Vai passar isso. Desculpa. Não vai dar assim, cara. Não vai voar, não vai ser. Aí, não é, Doko. Pesong. Pesong. Untuk saya untuk pesong.
feeling you. Tarisa. Go. Later. Alice. Abara. Aiwa ini ndira kutanga ndaenda ipo enda wanditi sakeke chara wanditi adzoka bataenda ndimorese suda achironda ndatiri oraiti ngandimoresanini ndiripo chimimoresa eskai bo saka iye chibata gubhi rake chibata anditya ukagara ka bo anditya
ndichibata yamusabata mire ama yangu shudi chimbate auda bata sabate ro ausukuda nditange mesi dzangu nditange mesi dzangu Let's go. Wazia manje uti Allen.